Uri pano wadi uko kumunda wazizani kapa podcast yapa kushana kushata chiti stegire TV ka wadi kumunda wadi masango kwa moswera kumabasa kwenyu wakadi chikwazizana ka kwazana kwakanaka kwazana nokubatsirana mukurarama nemazibaba chitumbini sekuru gogwe kwazana kwakanaka iko kuti chikwazana chiwiri achisekererana kudai chibuzana uzana zveupenyu upenyu urizi alibatsirani mukurarama kusereka amwe kuchitambura chadza kuibatsira ngatibatsirani batsirana pane zvatinozivawo zvishoma izvozvo ngatibatsirani unga kubatsirana munyika chima kuti nyika yedu ifambe zvakanaka chisapota vision 2030 tina mberi munhu wese akakosha iwe wakatondikoshera ndakatokukosherawo futi mazimba chitumbeni auya futi tasangana ka mata tasangana futi nhasi ndauya nemamwe masimple rules anogona kubatsira mukurarama ndaine mamwe masimple rules anogona kutibatsira mukurarama mwedu tine zvimwe zvimasimple rules zvandauya nazvo zvishoma zvinogona kuti zvitibatsire mukurarama kwedu kwatinoita tiri pano pakirawa kana tiri kumabasa kwatohwera kana kumabasa kwatoshandira ndauya nazvo zvimasimple rules kuri sei iwo futi usukubatika munhu ari kukubvunza asi kuziva kuti uri kupi batikira chekutanga tiri kuti don't call someone more than twice. Usafonera munhu kuti odai wafona mangwana wafona 2 minutes wafona aiwa chingozviudza moyo mako kuti sometimes ari busy zvinokubatsira mukurarama izvozvo kuti unofonera munhu wakati wafona futi aiwa chingozviudza kuti maybe sometimes ari busy. Tena pa number 2 dzosera mari yawakwereta chero muridzi asati aibvunza chero asati aitsvaga zvinoratidza kuti wakavimbika ka uri trusted man kana trusted woman. Ukaona kwereta mari munhu dzosera asati kuvhunza asati kukumbira asati ambokuvhunza nezve mari iyoyo anotoona kuti aiwa mufesi uyu akavimbika akarongeka. Marules anokwanisa kutibatsira mukurarama. Takuenda pa number 3 usakuti chikafu chinodhura kana umwe munhu angokuofawo lunch kana angokuofawo break angokuofa kuti handitomwirawo kwakati handitomwirawo kwakati nhasi iwe wakutoita dhodhura nepamusoro aiwa ka isaita overdue zimenyu rako wakutora zvinhu zvodhura sterei aiwa ka ita kuti mangwana azokudaidzawo kuti aiwa bo zvinaniya tokuti aiwa tora hwawa chaiwo aiwa hati muhwawa uyu wakadaro handiti ngati ode zvinhu zvine rudo mukati nemari yomwe zvinoratidza kuti iwe unomwikawo newe handi ndizvo ukubatsirana ka marules anokwanisa kutibatsira mukurarama. Usabvunza mumwe mibvunzo yenhando isina nebasa hausatoroorwa saka une vana vangani saka hausatoni mwana mwana wamazana usina kubasa baba wako akazoshaika ngatibvunze ngatibvunzewo zvimwe nemamwe mabvunzirowo futi tisabvunze zvenhando ndizvo here ndakazonza kuti wakasiyiwa nemukadzi ka ndizvo here ndakazonza kwamurume wako akakudzinga ka aibedu ndomubvunze pakirawa here mazibaba chitumbe nakuti aiwa kanga tisabvunza mibvunzo imwe isiri necessary ka ndakanzwa kuti wakarepwa kaiwe ndizvo here ichokwadi here chandakwanza kuti wakarepwa ndakanzwa kunga uri mujere ka timu rangu ichokwadi chandakanzwa kuti unga uri mujere ngatisabvunzai nekutaura zvimwe zvinhu zvisiri necessary mire kuudzwa zvinhu izvozvo. Tine pa number 5 marules ekuti tizive zvokwanisa kutibatsira pakurarama. Andi pa number 5 kana ukakwira kombi kana ingova taxi kana bhazi ukakwira kombi nemumwe munhu hama yako kana shamwari yako try to pay next time. Kwete kungoti handipaipai ndasina mutuma muti andibhadharire ini ndambomukumbira here aiwa try to pay next time. Ukakwirawo mota neshamwari yako kana ukakwirawo kombi kana taxi kana bhazi neshamwari yako trywo kubhadharawo next time. Handizvo zvakare ngatirespekte mafungiro evamwe nemaonero evamwe. Maizviziva here kuti iwewe 6 wako iwewe kuno umwe munhu anenge ari 9 kana kuti 9 wangu inini anogona ari 9 wako iwewe 9 wamadzibaba chitumbeni ndi 6 kwauri 9 wako iwewe ndi 6 kuno madzibaba chitumbeni. Saka ngatirespektei mafungiro nemaonero evamwe. Unga muchechi musati baba ninge aiwa panga pamabasa musati aiwa iwe foromani aiwa una chaunoziva iwewe usati aiwa
ngatirespektei maonero nemafungiro atinoita pangava patinogara kana pamabasa. Ngatirespektei mafungiro nemaonero atinoita. Never interrupt kana vanhu vachitaura. Never interrupt kana vanhu vachita sei, vanhu vachitaura. Mirira vanhu vatanga vapedza kutaura, kana vakapedza kutaura wozotaurawo. Kwete kuti vanhu vasati vapedza kutaura unenge watodaira nyaya yacho, watoiziva yese, watopedza kutaura nayo. Aiwa pakira wataramba. Tairamba papodcast pano pakushanda kushata. Aiti kuti nada hatizvidi. Usainterrupta vamwe kana vachitaura. Siya vatanga vapedza kutaura kawozotaurawo. Kumana ndizvo zvizvo zvatoita mukurarama. Kwete munhu asati apedza kutaura watomudayira watomukata. Aiwa usainterrupta vamwe mukutaura. Ukaona uchiwanzira umwe munhu, ukaona asingazvifariri, chibva watozvimira ipapo. Usazodzokorodza futi. Kumira hakusi kurega ka. Ukaona waitira munhu kuti wamuitira majokes, wamuwanzira, wamuitira sei, akasazvifarira, stop it. Don't try it again. Ukaona wawanzira munhu asingazvifariri kana kunemera, ukaona akasazvifarira, don't try it again. Usazodzokorodza futi. Don't do that. Chimwe chinhu, musakomenda munhu. There's no reason kukomenda munhu kuti makasimba, makanaka, masi kugara kwenyu kwakagarika. Chest yenyu aiwa iripo, aiwa mukaka yenyu iri yakanaka. Chingouza munhu kuti muri fantastic. Kana ivo vachida kutaura vega kuti ndoda kudzikira, ndoda kumbodzikira maweights, mazuva anaya, ndoda kubvisa mapundu ari kumeso kwangu, ngavataure vega. Ivo wakanyarira kuti kumeso kwenyu mapundu, madii mambotsvaka mafuta akati aiwa usakomenda face yemunhu, usakomenda body yemunhu, usakomenda urarama hwomunhu. Musiye ega achakuudza ega kuti shamwari, watokuna muzi you are fantastic, makanaka mama, baba muripo imimi, zvinhu zvenyu zviri kuita bo, aiwa mutori ne six pack. Kutoudza munhu makaonda, aiwa madii mambotsvaka majuice, madrink anonaka. Usakomenda muupenyu hwomunhu. Siya iye akomende ega. Wapedza kutaura iye uzoita ega iye. Handiti kunzwananaka papodcast yabo kushana kushata. Tiri kuti munhu akakuradza foto mufoni make, don't swipe right or left. Don't swipe left or right. Don't swipe. Munhu akakuradza foto mufoni make, saita zvakadaro. You never know what's next. Haukwanisi kuzva zviri kuteera kuseri kana kuti uchaenda kuchaibude kana uchaenda kana kudzika musoro kana kudaiso. Munhu akakuradza foto rake chingoratidza zvawaratidzwa, chingoona zvawaratidzwa izvo, kwete kuswipe. Kundoda kusundidzira kana kusundidzira. Ukanzitora nhamba mufoni, don't use back kuda kudzoka iyo chingotora nhamba dzaropiwa chete wobaya zvakadaro, wotora zvakadaro. Handizvo. Ukapiwa nguva unzero time uchirega kuda kuzona date ndiani iwe utoda nguva. Handiti. Tikubatsirana mukurarama. Zvinhu zvinokwanisa kutibatsira pakurarama izvo zvizvi. Papodcast yebaba kushanda nekushata. Hama yangu, munhu akakuudza kuti ndina appointment na doctor na 1 kana na 2 kana kuseni kana mangwana manheru, usabvunza kuti ada kukuonerei, uri kunzwei, warwadziwa nei. Kana ndina appointment ndadanwa nemapurisa, usabvunza kuti ye zvakanaka here, zvakazodi kaida kuudza anokuudza ega. Usada kuziva zvakawanda zvakawanzika. Atombokuudza, atombotanga kutokuudza shamwari, ndina appointment na doctor mangwana. Usachibvunza kuti se uda kunoitwei, kwaitwa sei, wawei. Mire iya kuudze ega. Appointment andi atanga kupira nyaya yako. Usaisa munhu pa uncomfortable position yekuti akudze personal lines yake, nekuti atakufamba sei, araita rega munhu aite comfortable pa handi yakudze here. Se munhu aite comfortable kuti uda kuti comfortable uncomfortable position, uda kuisa munhu pakumanikidzika kuti uzive nezvake. Zvinhu zvakaipa mukurarama izvozvo, ngatizvisiyei. Vataura madzibaba Chidhumbeni, Sekuru Gokwe, papodcast yababa kushana nekushata. Zvakare vazukuru nemiwo vadare vakirawa, tiri kuti ngatibatanei zvimwe chete mabatiro anoita muridzi wekambani nemabatiro anoita munhu anokirira matoireti, mabatiro aunoita mufundisi wepachechi nemabatiro aunoita maasha. Tachikumbira ngazvingofanana. Ngazvingofanana zvinhu zvedu zvinhu zvakafana. Pasati unonzi uyu ndiye ndinge anopfugamirwa, uyu ndiye anoitwa zvozvo. You never know mangwana kuti zvinomira zvakaita sei. Iye wacho uri kuti anopfugamirwa anonha kuti siya. Iye wacho uri kuti hawe anakana basa rese angoona kumukari yechibaba manje. Saka ngatikoshesanei mukurarama. Ngatisatorerana pasi. Usatorera munhu pasi. Iwe utorerwa pasi. Usamanikiza munhu kuti akutorere pamusoro. Ngatisamanikidzira naye kusimbisana kuti aiwa akanyanya mudhara akanabata. Rekedza vanhu kusimbise voga.
iwe usada kumanikidzira kuno kusimbiswa anditi tibva tati last point yangu yekutaura kuti tibatsirane mukurarama zvinhu zvikwanisa kutibatsira idzi mind your business. Mbona mwana zingazvizivi izvozvo kuti mind your business mukurarama kudaurama zvakanaka, mind your own business kana mind your business amene ipapo but ichese kumainda chete kumira nezvako iwewe chete, mind your business, stay creative. Thank you for your support. Kune vamwe vanoda kutidzidzisawo vamwe kuti muupenyu ndezvipi zvausingafaniri kunge uchiita. Kandai mucomment section muzasi umu pakirawa kati tori pakirawa ka bakushana kushata kandai pakirawa kune vese vanoda kunge vachiti aiwa izvo aiwa apa ndipo apo. Stay creative.